Ndinotenda Mwari mangwanani ano, Mwari wakuitire nyasha zvikuru. I want to read a scripture from the book of John 20, the Gospel of John 20, verse 17. Jesus said to her, "Do not cling to me, for I have not ascended to the Father, but go to my brothers and say to them, I'm ascending to my Father, your Father, to my God, your God." Ndi Jesu arikwapia kuna Maria kubwiro kuguwa. So Maria unoda kuti abate Jesu amumbundire nemufaro. Iye ndo paanoti do not cling to me kana kuti usandibata, or do not touch me, for I have not ascended to my Father. Usandibata nokuti handisati ndaenda kuna Baba. Right? Then John 20, towataenda pana John 20, verse 27. Then he said to Thomas, "Put your fingers here and see my hands, and put out your hand, place it in my side. Do not disbelieve, but believe." Thomas answered him, "My Lord, my God." The doubt it gone balances these two statements. Jesu wamuka kuguwa, arikutaura na Mary, apia kuna Mary. Ndokubva Mary afuva nemufaro achida kumumbundira kuti ambate. Ndokubva ati usandibata nokuti handisati ndadzokera kuna Baba. Do not cling to me, or do not touch me. Usandibata nokuti handisati ndadzokera kuna Baba. Then 8 days later, Jesus appeared to Thomas. You know the story of doubting Thomas. The disciples were in the house, and Thomas was with them. Then Jesus appeared unto them. Ndokubva ati kuna Thomas, "Chisa maoko ako muzvanza zvangu, chisa ruoko rwako parutivi rwangu." Thomas arikupiwa access yekubata, but Mary wakanosangana na Jesu kuguva haana access yekubata. Arikutonzi usandibata, handisati ndadzokera kuna Baba. But when it comes to Thomas, Thomas pane paanobatiswa zvarambirwa kuna Mary kunzi usandibata. It's just 8 days later, he appeared to the disciples in the house. Ndokubva ati kuna Thomas, "Bata." So pane pari kubatiswa mumwe nepari kurambirwa mumwe kunzi usabata. Nyaya ichiitarisa Jesu unoenda achitaura kuna Thomas kuti vakaropafadzwa zvikuru sei vanotenda vasina kubata. Ko sei Jesu watendera Thomas kuti bata hako? Uchaona kuti pano pane nyasha dziripo pamusoro pemurume unonzi Thomas. Nyasha dziri pana Thomas ndedzekuti Jesu waita sekunge wazvideredza kuti agone kuakomodeta level ina Thomas yekuti anoda zvinobatika kuti kutenda kwake kusimudzirike. Mukadzi Mary aonana na Jesu kuguwa anzi usandibata, but the same Jesus paanopia kuna Thomas on the same chapter John 20 anobva anzi bata, kureva kuti kune nyasha dzekuti unogona kubata zvinhu, kwete nekuti une kutenda kwakakura, asi nekuti Mwari vazvideredza vakuwanira nyasha kuti ugone kubatiswa zvinhu at your level. I don't know whom I'm talking to, but unogona kurelata nemessage. Kune zvinhu zvakaitika muupenyu hwako, not because you have got so much faith, but God came down to the level of your faith just to bring you up to another dimension. Kune zvinosanganikwa nazvo muupenyu, kwete nekuti wakura pakunamata unotenda chaizvo unoziva, but iri nyaya yekuti Mwari vaita nyasha kwauri, zvatadziswa vamwe kubata, iwo unozvibatiswa, kwete nokuti unotenda, but already une elebo pauri inonzi a doubting man or a doubting Thomas. So doubting Thomas, doubt is actually the opposite of faith yacho. Because Bible note, if you believe, you receive. But if you doubt, you won't receive. Which means doubt is the opposite of faith. But the doubting Thomas, ari kuti ina nditende,
kusvika ndabata. Jesu unobva wapia mumba imomo oti kuna Thomas bata. Yeti nhau yekubata iyi haisiriyo iri kunyanyotsvagwa naJesu, ine ropafadzo yakakura. Vakaropafadzwa vari palevel yekutenda vasina kubata. Maybe I need to read a little bit further kuti tigone kunyatsonzwa panapa. It's a challenging scripture. It's a challenging scripture. Zvarambirwa mumwe kunze usandibata asandadzokera kuna baba. Those nonzi kuna Thomas bata. The same Jesus. Ati kuna Mary usabata. Usandibata, don't cling unto me. Yet anoti kuna Thomas isa ruoko rwako bata. Haisi nyaya yekubata ine ropafadzo yakakura. But nyaya yatibata yakakura ndeyekuti Mwari unosvika palevel yekuitira vanhu zvinhu. Kwete nekuda kwekuti vanhu vane kutenda kwakakura, but kuti Mwari avawanira nyasha mukutenda kwavo kushoma kuti vagone kubata zvisiri kubatikwa nevamwe. Makatabosha. There are times yekuti we judge people. Kune vamwe vanhu vasina kuachiva zvimwe zvinhu muupenyu. Tobva tati havana mate, havasi serious, isu tinonamata, zvedu zviri kuendeka. There are times yekuti you are like Thomas. Chawabata zvaendeka muupenyu hwako haisi nyaya yekuti une much faith than others, but inyaya yekuti there is so much grace unto you. Ukaziva izvozvo, you can be humble in life. Tine vanhu vane kujaja vamwe kana zvimwe zvinhu muupenyu hwavo zvaendeka, vabata zvimwe zvinhu zvatadza kubatikwa nevamwe vari pasame church vachitenda muna Jesu mumwe chete. Vanobva vafamba vachitaura nerwesere kuti havana nhinga, havasi serious, havana mate, life havana ukama hwakanaka naMwari, pane zvavari kupotsa, havagone zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. But the truth of the matter is, there are times yekuti you are Thomas. Chawatenderwa kubata ichi haisi nyaya yekuti vamwe pavarambirwa kubata iwewo you are so good. Inhau yekuti mukudhauta kwako, muutera hwako, grace just found you in that level. Hama dzangu chinonzi nyasha chiriko. Hama dzangu nyasha dzakadai muupenyu hwevazhinji dziri kuitika uye dzakaitika. Kuti une zvinhu zvakaitwa naMwari mauri. Kwete nekuti unogona, unonamata stereki, unotsanya stereki, you are so powerful. But nekuda kwekuti grace nyasha dzakanguloketa at your level iri lesser than others. But ndokubva wabata sina kubatwawo nevamwe. Remember kuti mukadzi ari kutenda kuguva ane shungu pamoyo yekuda kuona tenzi. Maari munonzwa kuti kumba hakugarike, regai ndiende kwakavigwa Kristu ndinoona tenzi wangu. Ari kuda kuenda kumakuva nekuda kwekuti ane shungu mumwoyo make. Thomas full of doubt. Hakuna kure kwaenda, he was just among the other disciples and Jesus appeared to him. Ndokubva amupa an option isina kubvira yapuwa vamwe. Kwete nekuti iye is powerful, but inside randoda kuti tionesane panapa. The another level of grace. Zekuti kune zvinobatika. Kwete nekuti you've got so much faith, but grace dzariliswa naMwari muupenyu hwako dziri too much. Dzaita overlook your doubt. Tibudirani pachena hama dzangu muupenyu zviriko. Kuti pane nguva yekuti une zvaunoachiva, une zvaunoitirwa naMwari, une zvaunosangana nazvo. Not because you are too prayerful, kana kuti une zvaunoita zviri outstanding kudarika vamwe. But zvatinofana kungobudira vanhu pachena kuti there is such level of grace dzinongoitika muupenyu. Yeah, my brother is testifying with me on this platform. Baba Charles Pondo Moripu is saying, I'm that testimony of the grace of God. Truly, zvinizvi zviriko hama dzangu. Kuti kune zvinoitwa naMwari. Kwete nekuti you are so powerful than others, so prayerful than others. But at your level of doubt, muutera neudiki hwako, kune nyasha dzinongorwiswa naMwari. So hapana Thomas paanofanirwa kufamba achichinya kana achitaura zvimwe zvinhu. But unongofanirwa kuti asi Mwari wakandiwanira nyasha.
Nokuti scripture tikaiverenga, I need to read further down. John 20. Ndakuverenga pa 28 now. Thomas answered him, my Lord and my God. Jesus said to him, have you believed because you have seen me? Blessed are those who have not seen and yet have believed. Nyaya yakuziviswa Thomas ndeyekuti level mberopafadzo iri kuvanhu vanototenda vasina kuona than iwe watenda nokuti waona. But nyangwe iri level diki iyoyo, iye Jesu ndiye wazvideredza kuuya palevel yemunhu unonzi Thomas. Maybe I want to give you a little bit of revelation. A little bit of revelation. Tizaruko chiripo pamusoro pe scripture. Tikaenda pana John 21. John 21. Verse 2. Simon Peter and Thomas called the twin. Murume anonzi Thomas, his other name ainzi Didymus. Thomas or Didymus. Mazita ake ari maviri aingoreva kuti twin. Ndokunga tese ma twins tinoaziva. So pana pariri kuti Thomas called the twin. I want you to get a revelation about Sataenda Kure. John 21. Simon Peter and Thomas called the twin. So, kana pachinzi ma twins. Ma twins vanhu two vakafanana vakasiyana. Kana siri kunzwika rega ndi explain a little bit further. Ma twins haasi munhu one. Vanhu two vakafanana, but tikaenda deeper with them uchaona kuti mbema fingerprints avo anosiyana. Vanofanana chiso nezvimwe zvinhu, but ukaenda pane zvimwe zvizhinji vakasiyana, but pakuona tinoita kuti titi ma twins mapatya vanhu vakafanana. But tikatozoenda pakucheka ma fingerprints nezvimwe uchaona kuti vane zvakasiyana. But overall tichingotarisa vakafanana. So zita rekuti Thomas rinongoreva kuti the twin, because the other name rake wainzi Didymus. That's why apa Bible rati Thomas, who was also called the twin. Saka Jesu paari kuya kuna Thomas achitibata, ari ngoburitsa pachena kuti in you there are two people. Doubt unayo, but zvaMwari unozvida. Why? Nekuda kwekuti nyangwe akadhauta vamwe vadzidzi vati tenzi tavaona tenzi vamuka vakazodii. He was full of doubt. Ndo zvakamupa kuti ati aiwa ini ndinozotenda kana ndabata mavanga ndazodii. Saka sei Jesu azoapia kuna Thomas achitibata, iye Thomas aliwe doubt. Uchaona kuti Jesu wakauya mumba. Bible rati after 8 days when the disciples were gathered in the house, Thomas was with them. That's John 20 verse 24. Now Thomas, one of the 12, called the twin. Now Thomas, one of them, called the twin. So Thomas was with them. Mumba. John 20:26. 8 days later, his disciples were inside again, and Thomas was with them. So tinoita kuti Jesu azvideredze kuti Thomas bata, iye ari a doubting Thomas. Ari kungoti doubt iri kuoneka pavanhu nekutaura kwako, but inside you murima twins there is something in you chaita kuti uungane nevanhu iwe uchidhauta zvavanotaura. I don't know if you can hear me here. Let me download again. Thomas nyangwe ari kuramba nekudhauta vhangeri riri kutaurwa nevamwe kuti tenzi wamuka. Haana kuregera kunoungana nevamwe vake. Because he was part of the team, although ari a man with doubt, which means inside him there was no doubt, but outside
ndo panoti nanditende kusvika ndaona ndabata. But the twin side of Thomas ndo inomupusha kuti nyange usiri kutenda zvavari kutaura, but be with them, join them, go with them, unoenda pavari, garai pamwe chete mese. So there was the other side of Thomas. Raita kuti Jesu azvideredze achitibata. Why? Because Thomas vanhu too by revelation. That's why I want Thomas the twin. One munhu aite ma-twins. But zita ra Thomas rimwe racho unonzi Didymus, eshe anoreva kuti twin. Saka Jesu paauya ari kuti I'm dealing with the twin side of you. Yaita kuti ugadhe uungane nevamwe is your other side. Inokuudza kuti nyange usingatende zvavataura, but still be part of the disciples, be part of the team. Saka pane dzimwe nguva dzekuti kutenda kunodzikira kunodii, but munhu anoramba achiuya kuchechi. So that there is the other side yake inomuudza kuti Mwari ndimwari nyangwe zvarema usiri kuzvitenda kuti zvingabuda, but hauna kumwe kwekuenda, hauna plan B. Just be part of the team, just go on that platform. Enda unonzwa shoko raMwari zviri kurema zvakaoma, but you have got your twin side. Saka Jesu paari kuti kuna Thomas bata isa ruoko parutivi rwake, ari kuti now I'm dealing with the other side. Vanhu vari kuona doubt, but I can still see faith in you. Why? Because the reason why you are among this group, that's a picture yekuti you believe, but already vanhu vakulebura vakatokujaja kuti you are doubting Thomas. I don't know if you can hear me, people. I don't know if you can hear me. There is the twin side of Thomas. That's why Bible rukuti Thomas, who was also called the twin, and his other name was Didymus. Now the Bible not without faith you can't please God. Yet faith kana iliyo ino attract zvinhu zvaMwari. This man is called Thomas. Alebrwa kare kuti is a doubting man, nokuti ari kudoubt ari kuramba. But how come munhu ane doubt ari kuattracta zvatadza kubatwa naana Mary? It shows kuti God sees the other side besides one side rinoonekwa nevanhu kuti munhu haatende harevese haadi Mwari, but pane ka element kanoonekwa naMwari in your heart. Ufunge kune vanhu vanoda Mwari vasiri kuya kuchechi, uye Mwari unozviziva. Kune vanhu vasiri part of us, maybe kumachechi kwatinopinda, vatinogona kujaja nekulebura kuti auya hana mata, haadi Mwari, haazodii. Outside tine zvatinoona, but Mwari unonzvera moyo. Mwari unoziva the twin side of every person. The twin side. So Thomas, the twin. Thomas, who was called the twin. This revelation to me is too much. I once ministered on this text, but mainly on the twin side of the story. Maybe I need to go a little bit deeper again. Let me give you another revelation on this text. John 20 verse 26. 8 days later, when the disciples were in the house, and Thomas was with them. So Jesus unaapia 8 days later, Thomas akaungana nevamwe mumba. You know, on the 8th day, per Jewish tradition, mwana ndo paanopiwa zita, nekuda kwekuti paano circumcised, cut off the flesh, vaita circumcision on the 8th day. So which means 8 days later, 8 represent the day of cutting off the flesh. So panyama Thomas ari kudauta ndoda kubata ndoda kudi, but pamweya is still part of the congregation. So day number 8 rine zvarinoreva kuna Jesu paanoona Thomas ane vamwe vadzidzi. On the 8th day, Thomas was with them.
and Jesus appeared. Okay, to get an understanding, regaitiende book ya Luke. May God give you by grace, not by qualification. Mwari ngavakuitire zvinhu nekuda kwenyasha. At your level, sangane zvinhu zvisingawanikwe mulevel yako, but ugone kuziva nekupupura kuti Mwari vazviita, nokuti vazvideredza kuti ndigone kuwana zvinhu izvi. Hazviwanikwe padimension yako, but Mwari vakubatisa uri Thomas kudaro. Mwari vane zvavakubatisa, vane zvavakuonesa. Right, I want to read the book of Luke chapter 1, verse 59. Kuti munzise nyaya on the 8th day. And on the 8th day, they came to circumcise the child so that they could name him. So on the 8th day, it was circumcision by Jewish tradition. On the 8th day, they came to circumcise the child that they could have called him Zachariah after his father, Inyaya John the Baptist. So 8th day, it cut off the flesh. So on the 8th day, Thomas never did very mumba. Jesu pauya arikubvisa the flesh part of Thomas. Nokuti the flesh part ndio iri kuda kubata, flesh inofamba neside, akuda kubata. But chinoita kuti Jesu ati Thomas bata on the 8th day. Ari kuti iwewe vanhu vakulebhula kuti a doubting man according to the flesh, but according to the spirit. I know why you are in this congregation, you are in this church, you are in this house. Mauri mune kutenda kuti Jesu ndi Mwari. Une zvinorwa newe panyama kuti utadze kutenda, but pamweya you are gathered with these people. This is a spiritual connection. So Jesu wakaita cut off the flesh pana Thomas. Ndokubva amutibata. Mwari vatiitire nyasha. Kune zvinhu muupenyu zvaunogona kupupura mudikani. Hazvina kuitwa nokuti unogona. Zvakaitwa nokuti Mwari une nyasha noupenyu hwako. Zvisina kubatikwa nevamwe. Mwari vakatendera kuti iwe uzvibate. Same church, Mary and Thomas. Mumwe anonzibata, mumwe anonzosandibata. In other words, Jesu uri kutipa a picture yekuti vanhu vakulebhura vakupa mamwe mazita. Vanhu vasisina hanya netarisiro kuti pane kwaungaenda. Jesu umapiya muupenyu hwako okubatisa. Why? Nokuti achiri kukuda. Agona kupatsanura the twin story of your matter. Tine vanhu vekuti kunamata vanoda. Vanotodawo Mwari. But tine maonero atinovaita outside, by flesh, by personal judging. Asi Mwari une maonero ake. So Mwari unosvika paanoropafadza munhu wekuti unoshama. Kuti uyu nezvese zvaanoita izvi. Uyu full of doubt. Uyu asingade kuita zvakati pachechi, uyu asingade kuita zvakati. Kosei Mwari vamukomborera. That's the shocking story of the twin side. Thomas the twin. On the 8th day, Thomas the twin was with them. May the good Lord bless you. Mwari ngavakubatise usingabatwe nezera rako. But zvaunogona kubatiswa nekuda kwenyasha dzake. Mwari ngavakuitire favor. I don't know wanda minister kuupenyu hwake, but mumwe nemumwe une zvaunogona kunongedzera, une zvaunogona kupupura, une zvaunogona kutestify. Kuti mufunga hama dzangu izvi hazvina kuitwa nokuti I was so prayerful. Izvi Mwari vakazviita nokuti vakandiwanirawo nyasha vakandida. Like me, when God called me, straight uchibva nekumabhawa, uri murwere weTB akakarara mukitchen kumusha kudomboshawa. Then I had a dream. Mwari vachinditi go out, win souls, go and preach my word, I'm with you. Just like that. Hakuna kwanga kwaendwa kuprayer, prayer is good. Hakuna kwanga kwaendwa fasting, fasting is good. Hakuna Bible school yanga yaendwa, hakuna Bible college yaigona kutitambira zvanandiri zvacho.
But Mwari vakadzika nenyasha dzavo vakandisa manzwa mumuromo wangu vakanditi go out I'm with you. So there are times that we sit down nevamwe tichitaura concerning now ministry, concerning now kudanwa, concerning now kushumira, and people will ask a lot. How is it possible kuti unogona kuparidza every day? But sometimes it's hard. My pastor to my church vanoparidza on Sunday, maybe midweek, twice a week. But preaching on daily basis, as you by intelligence, as you by one degree of theology, unogona kunzi na Jesu chibata zvisina kubatiswa vamwe. So sometimes people will judge you. Kana kuti vanhu vanogona kuti aiwa uri kutinyepera pane zvaunoita behind the doors zvakadai. When you tell people it's all about grace, they still want to know kuti but hapana ma extra huna zvimwe zvaunoita iri kuti uzodai. Grace is real. Grace is real. Thomas zvaari kunzibata kuda azvirambirwa izvozvo usandibata andisandadzokera kuna baba. Thomas ari kunzibata is a man atetwa label society, community, church. This man is full of doubt. But Jesus vakaonei chinoita kuti vaapie mumba varege kuminista kune mumwe munhu wese. When Jesus appeared, unongoti kuna Thomas bata. That's the twin side. That's the twin side. That's why Thomas signs the twin. The other side that Thomas rem twin wake ndoronzi the doubting Thomas. Panyama ruto ndikatobata ndoti zviendeke. Saka Jesu sei watendera munhu kubata munhu ane doubt aona the other side again of Thomas ipi yekuti nyangwe ari kudhauta kuti ari kuramba zvitaurwa nana Peter is still part of the church. Kurati ka element kekuti Mwari ndomuda maari kachirimo. Haana kudhauta zvekuenda kubhawa. Haana kuramba nekudhauta zvekudzokera kunyika. But mudhauti yake nekusatenda zvataurwa nana Peter, he was still in the church. So Mwari vakaona the twin side. The twin side. The twin. May God see the twin side of your story. Baba ndinonamata mupenyu vana venyu mangwanani ano. Nyasha dzivabvumbamire, nyasha dzitichengete. Utano panzvimbo. Nekuti shoko rinoti nemavanga aJesu takaporeswa. Mwari wakarangarira nyangwe naThomas, a man full of doubt, you appeared to him mukamutibata. Mwari wangu ndinonamata. Kune zvizhinji zvatinoshuvira Mwari. Madoubts akazara matiri, kunetsa kwakazara matiri. Asi Mwari wangu tiwanirewo nyasha. Mwari wangu tiwanirewo nyasha. Mangwanani ano mutsvene tiwanirewo nyasha. Tigopupura kunaka nekugona kwenyu. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen.